Ruth chapter 4 verse 6. Ruth chapter 4 verse 6, and it reads, "Then I can't redeem it." The family redeemer replied, "Because this might endanger my own estate, you redeem the land. I cannot do it." Imhinduro iri kutaurwa kuna Ruth ari mumunda maBoaz. There was a man akapiwa the first preference kuti arore Ruth. He was the first in line, Boaz asati auya. So this man ndokubva apiwa a condition yekuti ukatora Ruth ukamuroora, ukatora minda yese yanga iri kwa Elimeleki, uchabva watora futi naRuth kuti umuroore ave mudzimai wako. But murume ndokubva ati I cannot. Zvemunda anga abvuma, but chakaita kuti arambe pana Ruth anga aine record yekuti anga mbenga akaroorwa naMalon kuMoab for 10 years, so anga asina mwana. So this time this man arikunzi you can take over minda yese uyotora naRuth, ndopa akati no, I cannot. Why? Because I will endanger my inheritance. Ari kureva nyaya yenhaka kuti ndikamutora hapuna wati mwana watinogona kusiyira nhaka nekuda kwerecord yezvaari. So munda maBoaz, Ruth haana kutanga neacceptance kugamuchirwa. There was the first kinsman redeemer akati no. But in the same field yaakanzi no, Boaz was ready to take over, to marry her, and by God's blessing vakabva vava nemwana ainzi Obed. What am I saying this morning? Mu life zvinodaro kuti in a place of resistance ndomu place ma breakthrough ne favor yako. Zvingoreva kuti kana wauya mu right place things will just begin to flow. Mu right place munoita futi resistance, but I've come to assure you, as long you are in the right place, worshiping the right God, doing the right things, keep on. Why? Because Mwari uchazviratidza mu place of resistance ndo muchava so mu place of acceptance. Munzvimbo yekusagamuchirwa, munzvimbo yekushorwa ndo muchazova futi munzvimbo yekugamuchirwa nekuremekedzwa. Ndiri kunamata newe mudikani mangwanani ano. In a place yaunotarisirwa pasi, yausingagamuchirwe, in that place, may God give you the grace. May God turn the tables around. Pane nyasha dzinofanira kuitika muupenyu hwako mudikani mangwanani ano. Rega kubuda mumunda maBoaz, asi kusadiwa ngakubude mauri uri mumunda maBoaz, kuitira kuti Mwari vakupe the right Boaz. Ndiri kunamata ndichidai so mudikani mangwanani ano. Pane zvinhu muupenyu. I'll give you a picture ya Joseph. Joseph, a place yekusimudzirwa kwake, nzvimbo yaaifanirwa kunosimudzirwa Egypt. Akaenda sei? Through betrayal. Akasvika achiita mambo here, no akanoshanda kumba kwa Potiphar. Ndokupomerwa mhosva ndokuenda kujeri. In a place yechiroto chake achipfugamirwa, ndiye akatanga kundopfugamira vakuru vemajeri ari musungwa. So kupfugamira hakureve kuti ndo pazvichagumira. God can turn situations around. Unogona kupfugamirwa mu place yawakauya uchipfugamira vamwe. Unogona kutarisirwa pasi nhasi mu environment yauchatarisirwawo pamusoro nekuremekedzwa mune ramangwana. Hazvingoreva bedzi kuti zviri kutoitika nhasi is the final. Tina Mwari unotenda matables. Ruth mufield yaasiri kuaccepta. There was a Boaz, there was a man ready to accept her, to marry her. And by God's blessing, ndokubva vazova futi nemwana unonzi Obed. I can imagine the first kinsman redeemer paakati I cannot achiramba kutora Ruth. Anonga aziva kuti pandiri kuramba Ruth, nokuti ndobva kwanzi neminda yacho uchagona kutora, because ukatora minda yaMalon unobva watora naRuth. So paakaona excuse yekuramba nayo Ruth, ndo paakaramba wealth iri attached pana Ruth. What am I saying? Ruth anenge dambudziko kumberi kwemurume, but Ruth atori breakthrough, nokuti zvanzi ukatora minda yaElimeleki unobva watora futi naRuth. Saka pese pane chakanaka panogona kuita chinhu chinenge chakati ipei chiri temporarily, chinotoda kuti ugove nemeso emweya ekuona kuti there is a problem apa,
but also there's a breakthrough and a blessing opportunity. In a place of resistance, he was accepted, maBoaz. He was married, maBoaz. Remember, Bethlehem, it means house of bread. Jesu achida kuberekwa zvanzi vakashayiwa room. That's Luke chapter 2. Yekuberekera mwana. Vakashayiwa room. Dzimba dzese dzadziri occupied. There was no room for them there. Micah 5 verse 2. Bethlehem Judah nyangwe uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. Bethlehem Judah nyangwe uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. But parukuya Maria kuzobereka mambo wacho, there was no room for them. Asi zvakadzivisa here kuti mambo aberekwe? Kwete, akaberekwa. So in a place of resistance, may God give you the grace yekuwana breakthrough in that same area. Hakuna chinonakidza sekuti munzvimbo, mu-environment yawainzi nevanhu vaunakaonenda una chaunogona, and God gives you the grace to prosper in that same area. Sebukira nyoro rinobuda paivhu rakaoma. That's the grace I want you to carry. In a place of resistance, may God give you the grace of acceptance and favor in that same area. Ruth anakutanga arorwa auya mumunda maBoaz. Pandaverenga part, the first kinsman redeemer said, no, I cannot. Ruth chapter 4 verse 6. Ruth anotanga nekusagamuchirwa, nekusadiwa, nekurambwa. In the same area, ndoma anodiwa, ogamuchirwa, oremekedzwa. We pray for such grace this morning. In a place yawainza unakaonenda unachaonaita vana basa newe, may God give you the grace to prosper in such environment. Gwenga ngarizive kuti kare kana vana veIsraeri vapinda mugwenga, havasi kuzosafa ma-effects e-wilderness. Vakadya chingwa mugwenga, vakadya zviuta mugwenga, vakanwa mvura kubva padombo. It was a wilderness to other tribes, but it was a place of breakthrough to the people of God, the people of Israel. May God give you such grace. May you prosper in an environment iri resistance. Nokuti zvikadaro vanhu vachangoziva kuti ndimwari, nokuti munzvimbo iyi yaasingagamuchirwe yaasingadiwe azobudirira sei, Mwari unenge wawanira munhu nyasha. Father, I pray in the mighty name of Jesus. I speak blessing and favor. The favor yamakadyara pamusoro pe-life ya Ruth. Ari muBethlehem mumunda maBoaz. Asiri kugamuchirwa, asi makamupa munhu anomugamuchira. Ndiri kunamata muupenyu vana venyu Mwari. Kune vasingavagamuchire, asi mutsai vanhu vanovagamuchira. Kune vasingavade, asi vapei vanhu vanovada. Kune vasingade kuvasimudzira, mutsai moyo yevanhu vanoda kuvasimudzira. In the same environment, in the same career, in the same relationship, may God give you the grace of acceptance. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you.